atibatike zvechopu chopu. Iri paissue ya Prophet Walter Magaya papo ndikuona kuti umwe munhu anongonyora sekutamba sekusika because zvinhu zvacho zvinetsa zvanza kuti Magaya anga kuti nyaya yake ngaiswe ku Constitutional Court tinge tichizopedzerana ikoko. Aya zvinhu zvacho. Mamwe ma request acho vanonga vachibudisa varume ndo vanonzi ma skillful. Ndokana ndichibvunza zvangu. But asi deep down inini zvangu inini deep down kuti saka murume ratonzanga rotobata zvibharo zveshuwa here kana kuti kuita sei. Amen. Nyaya dzemakoti ndo vanozokukliya kuti vautaura kuti wakabata here kana kuti hauna unocheneswa nekoti. Unozoti unenge watopinda unotozoprove kuti this guy he is not guilty or he is guilty. Saka koti ndechenge chiprove. Dzingoro nyaya dzakaoma dzekuti dzinozamba dzichingotaurika. But now why am I here? Ndiri panapa kuti ndizivisane nemaZimbabweans mimi zvinhu zviripo zviri kutaurwa panapa handiti zvokuti ndozoti handidi vanhu munyinge muchijambirikana ipapa panyaya yacho. Right. The state has filed an application in the Harare Regional Magistrate Court to compel Walter Magaya to enter a plea regarding the charges he faces. This request is made under Section 168 and Section 182 of the Criminal Procedure and Evidence Act, Chapter 9, Subsection 7. The prosecution argues that numerous court applications from Magaya have resulted in significant delays in starting the trial. According to state, these applications are seen as frivolous and vexatious, ultimately hindering the process of the case and prolonging the resolution for the alleged victims and witnesses. Involving the prosecution emphasizes the necessity of timely justice, asserting that victims have a right to expect criminal trials to proceed without undue delays. The National Prosecuting Authority of Zimbabwe reaffirmed its commitment to the fair and timely administration of justice in a statement released on 12 March 2026. Kureva kuti zvinhu zvandiri kutaura izvika ndezvanezuro nai asi zvakakosha kuti zvinge zvichisvika futi munzeve dzenyu chero nhasi kureva kuti nezuro tinenge takatorara pabasa kutokanganwa muri Zimbabwe mufunge munge muchizotiregererawo. Nyaya dzaProphet Magaya dzakutemesa musoro honestly because vanhu vauda kungoziva kuti vedweka kana muchikwanisa chingoitai kungoti gaga zvinhu zvipere vanhu vangoti nauti vanofambirana nezvimwe zvinhu zviripo zvinokwanisa kunge zvichifambirana nazvo because zvinhu zvakunetsa. But nyaya yacho is something chiri fish panyaya iyi ndechekuti pari kunzi zvoni iye chakazoti atika imi makunditonga zvisiri kuenderana ne constitution watika pari kunzi zvoni kune vamwe vari kunzi pakati kwa affidavit but ma affidavit acho ari kuzonzi hana kusvika hana kuonekwa ikoko vasikakura kuti affidavit kutaurwa kuti munhu anenge withdraw case kuZimbabwe normally unoenda munoita pa affidavit kuna vanhu vakambosungisana kana kuti munhu akambosungisa vanhu zvandutaura zvomunozvinzwisisa wakuda withdraw case pepe unotanga waningina affidavit obva enda submit. Saka panonzi kuzono submit wao azvinozenge zvakaonekwa kuti zvakafamba sei. Ndio mamwe ma statement atatu kungonzwa ari kutenderera panyaya ya Prophet Walter Magaya papa mukuzviona. Saka zvinonetsa. Ari kuti vamwe wacho pakambobuda futi imwe pakanzi munhu wacho aringaningine uyu prosecutor general Mwangaripo zvanzi mwana waimano makandiwa spiritual son saka ngabve papa spiritual son wamakandiwa ngabve pa case yangu ma statements aingotaurwa nyaya kuti vanenge vakuzongoudzana kuti saka uyu akakutonga ariye pamwe maybe ndokuri kubva nezvinhu zvacho vanenge vanozoframe downfall yako zvizhinji zvinotaurwa azvipere panyaya dzo. Saka ndopapa kunze iwe uyu nga akabva pa case utombonoti tingaita sei. Ndio vakazomupindura kuti atite izvo zvobamunina tingati tobvisa munhu panyaya yagara aripo atori pa bench panapa tishande nekuti unopinda chechi yani kana kuti sei panapa toshanda nezvinhu zviri mu constitution. Iye ndo bazodzoka kati saka chinditi kwa constitution because ari kuononga ari kutongwa zvisiri zvisiri kuenderana ne constitution. Ende vanhu vake vari kutaura ma cases acho vamwe vanga kutaura zve6 iya kubudo anza kutaura zvokuti vada kumbomira ne3 vamwe. So I don't know kuti does that mean kuti vanenge vachiadmita kuti vamwe 3 vanovaziva here kana kuti zvine zvinyatsofamba sei. Pari confuse futi ipapo kuti chii chiri kumbonyatsoitwa nevarume ivaya. But muri yeZimbabwe inini manje
ndiri munhu wekuti ndinokutendai nekutombonzwisisawo nekuti munenge muchida kunzwa kuti nyaya dzacho dziri papi. Inini ndendatombozamawo kuti nditsvage ndinzwe kuti zvapapi. Ndichangoramba ndichingoita sekudaro ndichikuzivisai kuti nhasi zvazodai so mangwana zvazodai so pane nyaya yaProfit Water Magaya. But ndizandaenda zvangu zandarowa pasi regedza ndishandise mukana vanhu vese vari muSouth Africa vari kuda kuregisterwa macompanies avo nekuvhurirwa maFNB business accounts. Musakanganwe company inonzi Education Research ndiyo inokwanisa kukuitirai zvinhu izvi. Vanokwanisa kukuregisterai macompanies nekukuvhurirai maFNB business accounts musina mawork permits kana mastudy permits. Chinongodiwa chete ipapo kutorwa nhamba dzirapo idzi, dialer, taura namukoma Owen vokubatsira vokuitira. Uri kwauri ikoko vari kwavari haumbonide kutravela, zvinhu zvako zvinobva zvotanga kutokufambira ipapo. No work permit, no problem. Education Research is the solution. Vanobatika panhamba dziri kubuda pascreen apo. Even kana uri kunze kweSouth Africa uchida kuregister company South Africa muno nekubva waitirwa FNB business account, at the same time contact them. Nhamba dzavo ndidzo dziri kubuda pascreen idzo, vanogara vakubatsira mubva vakuitira ipapo.